Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. I am born in this church. My parents were in this church. I've never attended any church besides United Methodist as a family. Therefore, everything that happens in this church, it concerns us as a family. Now, your question as directing to me is very easy. Even in the Bible, it tells us that we do not allow homosexuality in the church. It's in the Bible. So this is the main reason why when people went out to the general conference, we're expecting to hear from our bishop to be frankly that we do not allow homosexuality in the church. Though he said it later on after he came from the conference that he does not believe in homosexuality. We know that. This is the reason why we are gathered here today to find out from other delegates what is happening in our church. We are not blaming the bishop because he actually said to us some couple of weeks ago that he does not believe in homosexuality. So this is why, that's why you find people have come here just to want to hear where we are going as a church. Are we moving in the right direction? Because we do not want to leave United Methodist. We are only expecting. Okay, we are hoping to achieve that. Maybe the church will say we do not want to deal with America. We stand as Methodism in Zimbabwe, because we cannot be ruled by people who are allowing homosexuality in the church. To me, it's very dirty, it's very filthy. I wouldn't find a man kissing another man or a woman kissing another woman. No. Even our former president, Robert Mugabe, he said it. That's right. That's dirty. We do not like all those things. I hope I've answered you. So even if I would decide to leave, it's a personal, individual decision. But before I even think of that, sorry? of those voiceless, who cannot speak for themselves, those who don't have the gadgets that we have, that's clear. You know, even Jesus himself, when he was preaching the word of God, he never spoke about homosexuality. A man is a man. When a man is born, your next couple must be a woman. As simple as that. So those are the things that we are saying. We must have things like that in our church. If you must marry a woman in the church, not to marry another man. We are being surprised with reverends outside the country in America who are marrying each other, men and men marrying each other, women and women. That's dirty, like what I said earlier on. Thank you. We have come here
to hand over the petition that the people have signed from all over to come and put it at our head office, so that the main leadership will know that the people don't want whatever happened at the General Conference. When they went for the General Conference, they did not consult the people to ask them what they wanted them to go and say. So what we are saying is that we are refusing the results that came out from the General Conference of allowing same-sex marriages, of ordaining gays and lesbians. So many things happened. This is why we are saying we don't want it. And as women in the church, we are seeing that in our ages and in our young generations, our grandchildren, our children, whom we are going to live in this church when we die, they are going to be ministered by these same people that we don't want, which is what we don't want. The main purpose here is that they have to understand, the leadership, our bishop has to understand that we want a conference in the churches so that the people will speak their mind. And speaking our mind is that if we cannot disconnect from America, then I believe and know that most of the people will come out. But now we want to say, let's talk about this and let the people speak and tell them exactly what they want. What we want is that we must disconnect from the American church and be a pure Zimbabwean church and stay as it was. Vakaunganirana pano havana kufara nezvakaitwa kuGeneral Conference kuti muchechi maakubvumidzwa Ngochani kuroorana murume nemurume, mukadzi nemukadzi. Izvo maringe tiri muBhaibheri, soko raMwari ratinoteedzera hazvibvumidzwe. Chiricho chitema chakaparadzirwa nyika yeSodhoma neGomora naMwari, nekuti pakanga paitwa chitadzo chakanyanya kukura. Ndo kunyunyuta kwatauya tiinako kuti tipe bishopu wedu petition kuti atiitirewo special annual general meeting tikurukure, nekuti hatina kumbobvumidzwa kuti titaure zvinhu izvi, takambunyikidzwa, hatina kubvumidzwa kuti titaure. Saka toda kuti titaure kubva pasecond level kusvika kuconference level, tichitaura maringe nekunyuta kwedu kuti izvi hatidi. Toda kudimbura rukuvhute kuti rubve, tibve kuAmerica, timirire tiri tega muZimbabwe, nekuti isusu muchechi hatinganamati chechi inenge ichiraramirwa neNgochani, kuti nyika chaiyo yakazvimiririra yega haisi kuda Ngochani. Ko isusu sechechi tinozoda Ngochani sei? Isusu tisu chiedza chenyika, asi nezvi tatorima renyika, saka hazvina zvazvichabatsira. Tikatarisa futi kunyange muBhaibheri unoti munyu nechiedza chenyika, kana munyu uchinge warusa testi yawo yehumunyu hauchabatsiri, unenge wakutokandwa panze, wakutsikwa-tsikwa nevanhu. Saka chechi yarusa value yayo yekunge iri chechi, haisisiri chechi. Hatichaizivi kuti yakurarama iri sezvipi. Saka izvozvo ndo zvatisiri kuda, ndo zvatauya panapa, ndo donzo redu, ndo chinangwa chedu, ndo kuungana kwedu kwataita kuti mushondo yedu yeUnited Methodist mabvumidzwa Ngochani. Last year takasungwa kuburikidza tabata mabhana taenda kuGeneral Conference tichiratidzira kuti zveChingochani zvatisi kuzvida muUnited Methodist Church, hatisi kuzvida munyika yedu. Taenda nazvo kumadelegates tikabva tasungwa, taenda kuNeighboring Police Station. Zvakati embarasa zvisingaite. Chakanyanya kutirwadza ndechekuti wakuru wedu waiti hawadi zveChingochani, but pakutaura nemuromo wanenge wachita hawadi, asi pama-actions wanenge wachiita kunge vari kuda. Saka takatoshamisika kuti wai vaakutisunga. So at the same time, but tazoona kuti zvataingotaura zvezvezvi kuti no to regionalization kuGeneral Conference, zvataida kuti madelegates ataure, ndo zvakabva zvazongobuda kuti zvapasa kuti ngatichiitei maregionalization. So isusu tiri kuti hatisi kufarira
that kuti hatiite regionalization a sin is a sin, whether wachitadza uri kumusha, wachitadza uri kuamerica, wachitadza uri kupi, because we are here kuti tinamate tiende kudenga kana tazofa. Saka tikange takuti zvakaipa zvinoitwa muchechi zobreswa kuti vanhu vakuru vazviite zvinobva zvatirwadza. So at the same time the approach yakashandiswa ndofunga nevakuru kuti wadisene information zvakabva kugeneral conference. Ndofunga taionawo beaten parts of macrips aibuda kugeneral conference, tikaziva zviri kubuda zviri kuitika. Wakataura kuti iwo havasi kuda zvechingochani, havasi kuda zvechinhingirikini pakutaura, asi kugeneral conference zvakatopasa, and taitozviziva because tine mamwe 3 mabishop ataurwa aya atorimo Ngochani dzakatoimpreswa, tine malanguages akatochinja. Saka isusu tingofaitira wedu kuti isusu muno manje tinogona kunge tiri safe, asi tine vana watakabereka, tine mhuri dzatinadzo, tine chechi yemangwana yatiri kutarisira kuti iende. Saka our wish here ndeyekuti ngatidimburei kuvhute rwedu kubva kuno vanoita zvakaipa, totiza neupenyu hwedu, tonamata Mwari uya nemuzvokwadi. Ndofunga in short ndo zvandanyanya kuda pano kuti tiratidze vanhu kuti zvakataurwa nezviri kubuda kugeneral conference hatisi kuzvida, and we are not here kuti tirwisane nawo, asi tiri kuti isusu hatidi zvechingochani, hatisi kuda zvese zvakashata zvichiitika muchecheni. General Conference has legalized the practice of homosexuality in the church. So a homosexual person can be a pastor or a bishop in the United Methodist Church. Unlike all the other sins, we do it takahwanda. So now you can be blessed by a homosexual pastor, bishop in the United Methodist Church. That's the difference. Apa varoi mbavha nezvese hapana ari kuadvocate akaiswa mubook of discipline kunzi anobvumirwa kuva pastor achibuda ari pamberi. Ndosaka tiri kuti ma-self avowed homosexuals ndo ari kuuya achiti ndinoda kuita pastor, ndiitei pastor. So the church has opened up kuti ngaive inclusive, but kune varoi mbavha zvese vamwe hapana auya pamberi. Munomu ukatoita zvekuba uri pastor, ukaita zveupombwe uri pastor, unobva watodzikiswa ofisi yacho, and across kwese ndozva. But ava vehomosexuality vane defense ye constitution, those church. So how best can the church support those who identify as LGBTQ? Right. Oh, the love of God, Baba, it opens up to everyone. We are all sinners. We come to God for salvation. Saka isusu chedu chakaenda kuparidza kuti ichi chiwichi LGBTQ, the best support we will give is kuti chiwichi tinotokunamatira, and we can congregate with you with no problem. We can congregate with every other sinner with no problem. But ngaaramba achiziya kuti shoko raari kuurira iri ngaaita achiriteerera kuti atendeuke, noti kuti iye atitendeutseba kana kuti iye atendeutse vamwe vanhu kuteera zvaari kuita. Ngaauye aziye kuti chiwi, nekuti zvinoitika ndezvekuti a man carries seed, a woman carries the egg. So seed plus seed cannot produce anything, but egg plus egg food haiproduce anything, but seed ne egg kusika kwa Mwari ndosaka tiri pano kudai. So if you are LGBTQ, what you are saying is let there be the end of the world. Is that what the Lord wants? Come to church. Yeah. Repent. We will support you right during that process of repentance. Let's delve into the political regional sphere. Right? You just say the leaders are elected by God, right? But we are just coming from the 2023 August elections, and the opposition leaders are arguing that these elections were rigged, they were flawed. Right. Leaders are not elected by God. Leaders are elected by the electorate. Very clear, Papa. But zvinoitika ndezvekuti order yeupenyu, pese pane order yeupenyu mudara ndimwari. Kutowanda kadaiwo, we can be struck right now and die right now. We don't have a choice on that one. And some things we experience zvakafanana nekuti vanhu vanokwanisa kurohwa ndizvoka.
we experience that. Those are the experiences of life. It's an experience that we go through. So the experience that we go through in life, zvinoitika vanhu vavhota ende zvinozoitika kuti kubirira kana kuita sei. Inini zvandinoziva ndezvekuti munomu munyika yeZimbabwe, ndizvo munyika yeZimbabwe to be specific, ndeinyaya yekuti hapana, not even only muZimbabwe, even kuAmerica makazviona Trump achiti ndabirirwa, ndizvoka munhu wese anotongoti ari at the other side anotongoti ndabirirwa. Dai kwakuri kunzi opposition inohwina inongoti ndabirirwa. Saka nyaya iyi ndeyekuti ngatiisire maoko mangwani zvinenge zvabvumidzwa naMwari. Mukaona pakanzi nawa Mugabe ndaamwari, pawakaitwa Mwari, takapinda pamunamato, tikapinda for 40 days of prayer, and then tikaita cross yatakaita tikanoigadzika muna First Street yanga yakararama 7 days, and then we said #Mugabe must fall. 11 months down the line he was kicked out of office, and our prayer was akabuda haafaniriba kufa, arikufana kurarama achiona kuti ndabuda mupower. Kuona chinhu chinonzi rainbow movement chiri kumanifesta from zvakazarurwa chiri zibukanana rabata church. Zvino taakupinda munguva ino, munguva yekunamata kusuma chino chiitiko chiri nguva yatiri kuchema pamwepo sekereke, nguva yatiri kuchema nemavoices edu atiri kuunza pano tichiti vana vedu vazive kuti vabereki wavo vanoramba zvinhu zvetsvina. Haisi nyaya yeNgochani chete, haisi nyaya yekuti tinoda kupomera mhosva paNgochani chete, asi kuti chinhu chinonzi chiwi chiri kuuya nezibukanana chabata chechi yedu chichibva pamusoro-soro kubuda muCouncil of Bishops. Munguva ino munamato watotanga kudai vadikani. Umwe naumwe ari pano, sumudza munamato mukati memoyo wako, tibatirane pamwepo izvo. Tikuda kusumudza izwi raMwari, zita raMwari kupfuura zvimwe zvose. Hapana chinokunda Mwari, hapana chinoenda pamusoro paMwari, hapana chinopfuura Jesu Kristu, hapana chinopfuura Mweya Mutsvene. Ndizvo tiri kudeclare muUnited Methodist vakereke, kukereke dzose dzeUMC dzemuZimbabwe, Mwari ndiwo mukuru. Hakuna mufundisi ane church, hakuna bishop ane church, hakuna leader ane church, hakuna munhu ane church. Church ndeyaMwari. Mwari, Mweya Mutsvene wenyu ngaugare muvatungamiri wedu. Dzoreredzai church panzvimbo payo. KuZimbabwe taramba nezita raJesu. Hatisi kubvumirana nechitsiniro chakaitwa kuGeneral Conference. Izvi zvakanyorwa nemukuru wedu mutsamba yaakatinyorera, akati hatisi kuda, hatibvumirane nazvo, zvinotadzigira Mwari. Tichiuya kunomira padhoo rechechi yedu tichiti tiri kuzvidzigira zvamakanyora izvozvo, asi rukubvute ngarudimburwe. Rima harina relationship nelight. Satan haana ukama na Jesu. Irima chiedza. Do not be unequally yoked. Ngochani mabishop agara muCouncil of Bishops. Mwari wari mutungamiriri wedu wanotidzikamisa kuziya kuti tine vakuru venyika vakagadzira mutemo vakataura kuti hatizvibvumire. Tinotenda vakuru vedu venyika, tinotenda president wedu, tinotenda even na VP pavaidaidzira vaona kuti kwaiswa mascholarship neveHungochani vakataura kuti hatizvigashiri. Tinoramba tichiwanamatira vakuru vedu, ngavarambe vakasimba, tinovasapota, tinovakurudzira kuti varambe vakamira pana Mwari. Hazviite zveNgochani. Tinouya adikani kukumbira ruregerero, nekuti kupfeka masaki kudai umwe naumwe pfeka sagi rako mumwoyo mako. Chechi iri mukutadza kutaura kwatiri kuita.
administration haisinyechi asi kuti Mwari wanofanira kutyiwa, wanofanira kunamatwa mumwene muchokwadi. Urgently, we want to cut off the umbilical cord of UMC. Tisare takamira tisiri murima, tiri muchiedza cha Jesu. Zvino Mwari mumunamato wedu tiri kukumbirira pasaito umwe anotora mukana uno wekukanganisa event ino. Titungamirire vachataura, titungamirire Mwari. Iwai Mwari neumwe naumwe auya kuno atsaura nguva yake. Mwari zvinorwadza kugara muchinyangadzo iwo usina right yekuti utaure kuti hatisi kuzvida izvi. Zvinotipei mukana uno pataakusuma kuti Mwari maspecial annual conference ngaashedzerwe. Tidambure rukuvhute, rukuvhute ngarudambu. Mwari musasiya tiri tega. Vana vedu ngavaziye kuti madzibaba aramba mune zuva ranhasi. Taramba Mwari, taramba. Hatisi kuda Mwari, ende hatinete munotipa simba. Mwari iwai nesu, iwai na Bishop Niwatiwa, watiri kupa tsamba iyoyi. Wanyeonisei moyo musauomesa sewaherute. Batai wakuru wedu Mwari, batai wakuru wedu, batai wafundisi wedu muwadzorere wasafunga zvekutya nekuti nimi Mwari, Mwari muri Mwari. Wafudzi wedu wakanganwa, Ezekiel chapter 34, wafudzi wedu wakanganwa. Ngavadzoreredzwe panzvimbo. Mwari chiwaine hwai dzenyidzi, chiwaine hwai dzenyidzi, chiwaine hwai dzenyidzi, chiwaine hwai dzenyidzi. Tenzi, titungamirire, musasiye tiri tega, muzita raBaba neromurwanire Mweya nerami. Nhengo dze-UMC zvinhu zvatinokurudzira kuti kana munhu aine nyaya yake yaanenge achida, they should be allowed to protest or show their disapproval or approval of it. So tinofara kuti vapuwa mukana iwowo wekuti vange vachiratidzira uye vachisubmita petition yavo. Issue yacho for me munyika ino takaita hatisati tava nebumbiro remutemo rinoalawa kuti ma-same-sex couples ange achirorana munzvimbo dzakaita sema-churches ari muno. Saka handioni decision yakatorwa nechechi at a global level kuti ichazoti affecta sei, because currently hatina legal framework inozvitendera. Asi munokurudzira uchi kuchechi takatarisawo nyaya iyi yavange vachiprotesta. Tikatarisa decision yavo ndeyekuda kuti vanhu vakaita seivavo vasabvumidzwe kuti vari muchechi. I think kutarisa nyaya yekuti vasabvumidzwe vanenge vatirasikei pakuti vanhu vatorimo kuchechi kudhara. Whether ma-congregants, whether vafundisi vatorimo kudhara, vari kutoseva. That's why ndiri kuti decision yatorwa at a global level haina effect in this country at all. But tingokurudzira kuti vasave vanhu vanozokanganisa vamwewo kunamatsa varimo muchechi mumo vanenge vasingafarira nawo o vasingawirirani nawo. I think hachisi chinhu chakanaka.
Pastor Manita said that